Makadiyo. Unokwana mbana, wala kukwana unozvikwanisa. Tiripo King Makadiyo. Mushe. Mukuitazi? Aiwa abu. Munoitwa wani? Tinoitwa Teachers. Watanga futi. Ndatange zita rako uri pachitupa. Alright. Zita rangu chairo ndinonzi Chasi. Tafadzwa Chasi. Chasi. JASI. CHASI. Alright. Chasi. Unoita nezve? Ndinoita nezve music. Zita rako uri music unonzi? Ndinonzi Teachers. Yes. Unoimba music yakaita sei? Nenge hip hop kai? Hip hop ma-afro iwaya. Alright. Unogara Sunnington. Watanga ka? Uri mukaradi ere? Aiwa ndisi mukaradi. Ndiri muboy chayakakwana. Sunnington yaunogara yechikaradi tunoiziya. Sunnington Sunnington. Right. Wamuboy manje. Ndamuboy. Wozokati Sunnington makaradi. Vanhu vanobva vagaira kumakaradi. Plus une complication yacho mvura inenge nokufanza. Chimimba uri muona semunhu. Anotorera zvimoko ati usanyanyouya kuno. Saka unoita music watanga rini? Ndakatanga kunyaso recorder 2014 but the music ndakatanga 2011. 2011 ndoba ndakatanga kuita music. Then zvekuzopinda mustudio chirecorder ndakatanga 2014. Une makore mangani? Right now ndine 29. Simbodzokera 2011 wakone makore mangani? 2011 ndoba ndakanyora form 4. Ndandine 17 years. So ndanchirongoita zvekungonyoro music. Wairekodera kupi? Ukana mbare mamusati mane studio. Chisport yanga isati yako? 2013. 2014 ndoba ndakatanga kuzonyasopinda mustudio kurekodha. Kupi? Ku Big Yards ku DZ. Kwa Trini Beats. Kwana JC. Yeah, kwana JC. Mafesi ako? Yeah, mafesi ako. Zvikudaro? Yeah, zvikudaro. I'm dangerous ka. Dangerous. JC ka. Yeah. Alright, chimbotiroera chimbonzwa kuti wakamira sei. Unotaura kanhamba kakarekodwa kupi? Haisi freestyle ka, yakarekodwa kudhara ka. Inonzi chii yakarekodwa kupi tobva takazira? Song inonzi Maruva enyika. Yakarekodwa ku Atwell Music kunokumbare na Dr. Blacks. Alright. What a song. Ngaiwe yashai. It's Teachers. Tirima survivor. Usaware baby, don't worry baby. Usaware baby, nindiri wako. Usaware baby, don't worry baby. Usaware baby, nindiri wako. Dojiketa Maruva enyika ape. Asikwete, toda iwewesha. Baka wanda wanotungidao avapere. Asikwete, toda iwewesha. Kunyangwe zvakaita sei, handikufarire panze. Kunyangwe ndikazoputika nebegi, handikufarire panze. Wandibhilivisa my love, waita kupola ndibvise. Kunyangwe ndikazoputika nebegi, handikufarire panze. Iwewe unondida, tarisa tafamba makilomita. Cherechedza kana patadarika, inini ndinokudisisawo. Inini ndinokudisisawo. Baby, don't worry baby. Usaware baby, inindiri wako. Usaware baby, don't worry baby. Usaware baby, inindiri wako. Dojiketa. Wadzimire kumisi. Ayo uyu musaradi ko.
utsarati vanonoda unzwa ndinokusika aona apinda nemoyo wese aona anga nemafeelings anotitorera zvimoko zvedu vava agara iko kusaningdeo don't come back mumbari oh saka kusaningdeo unogara kusaningdeo ndogara namadhamu yangu nemutoni wangu kubaba namai vari kuchiweshe vari kumusha ndokwakurira ndo kwatakakurira kuchiweshe ndowaenda kuchikoro chikoro chinonzi St. Albans primary then secondary inonzi Kanyemba secondary. Saka tori mutsaga zvekudaro ndiri tsaga asi zvakachinja uri mabvudza mombe takabvudza mombe alright takatoita ese asangugaro apa wakatoimbira madhamu ako ndakaimbira madhamu yangu ndakaimbirawo futi vanhu vane vadiwa vavo saka ndakangosanganisa kuti tese tikurudzira rudo vasina tsvagai saka kana wakamboita mari nemusic ndisati kana ushoyo ndisati ndaita mari saka mari yekurekodha unoiona ndinotongohasilawo unongwavha uri mbavha here muri kubata uri weki manheru aiwa tizoita zvedu uri weki haina hendisamuka vakomana vacho ari kubata mazano aiwa vakomana havasi kuita but aiwa isusu kamugwavhiro kedu zvedu karipo unorarama nei pane kubasa kwandoshanda vanokasalari nekuita kubatanidzawo kukwanisa kupinda mustudio kurekodha nekudai nekudai ibasa chairo kanoti makiyakiya mabackyard unongochita nezve even wakarekeza kutaura kampani yacho unongochita nezve alright pane kampani hombe yandoshandira tisi tinotobika zvinhu zvinobikwa zvacho kukampani but handikazichingwa chingwa ikampani yechingwa kampani yechingwa haina basa haina basa ndekukampani yemusic ndoine basa unosenza uproton bekazini uko kune imwe bekazini futi kune imwe ituma bekazini kune yevarume nemurume bekazini aiwa kwete imwe iyo yechingwa ndokwati kuenda munobika unenge murudhirivhari kana munobika tinobika alright aiwa ibasa iri hazvinyadzise sha hazvinyadzise because vachakuona vachitaura kuti waite chipa nhingi payoutube obva wazoexplaina kuti ndo zvandofarirawo kuitawo other than zvandiri kuita mabasa saka une masongs mangani mai masongs sofa ndarekodha akawanda kusvika kuma-25 ndafunga kuti uchati 200 aiwa vamana vacho vanozora bata 200 awa 25 munhu akatanga 2011 zvinonzwisisika asati amboimba pastage wakamboimba kana papasapasa taitomboita mapasapasa growth point inonzi hani inonzi kwagaripa kuchiweshe patakatanga chaipo chaipo papo tisati takutombowana mukana wekurekodha mukana wekupinda mustudio taingonorova mapasapasa but vanhu vepaarea vaitoziva kuti ndo basa kune vapana vanoimba iwo nani manje inini tatine mumwe ainzi young jazz saka young jazz achiri kuimba kana kuti akasiyana nazvo achiri kuimba ariko kwachiweshe aiwa izvi zvamuno marari unomuona sei tinongokomunicatawo semunhu watakamboshandawo naye alright ishamwari yako pakukura futi okay une kangu namba iri kwadaurwa kanosvake pane kangu karipo vanhu nguva kanonaka kanonzi chii kanonzi tese tiri vanhu by teachers kuvengana tinowane
tese takasikwa naMwari. Kuvengana tinowane, kuvengana tinowane iko, tese takasikwa naMwari. Hazvina basa hauna bhegi, wadya nemabheji, tese takakosha wangu chingotenda tenzi, vakapsasa usadaire, vabe mike valaude, siye vashaute, tivapruvhe vasadaute, usaone kunge vamwe vanosina basa, usatipe wangu kuti upenyu wakasa, tese takasikwa naMwari. Usaone kunge mumwe munasina basa, usatipe wangu kuti upenyu makasa, tese takasikwa naMwari. Yakakaipa Tese tiri vanhu, tese tiri vanhu, aiwa tese takakosha, so unongochamedza voice. tese takakosha, sandirimira mukanu, sandirimira mukanu, aiwa tese takakosha, tese takakosha. Anzizigore wafa Mwari anokutunga, tunga muchidza makangwaya, mwana ndochema, saka Mwari vanokutunga iwe namata uri mupenyu akona kukema wawe nguva watfa mangwana wakutotungwa warepu ina watonda Mwari. Usaone kunge mumwe munasina basa, usatipe wangu kuti upenyu makasa, tese takasikwa naMwari. Tese tiri vanhu, tese tiri vanhu, aiwa tese takakosha, tese takakosha, sandirimira mukanu, sandirimira mukanu, aiwa tese takakosha, tese takakosha. One love. Chimimba ndonomitira mugano kakanotitorera mabhii Takutorimirana mugano. takatokuisira usadzoke kuno kuivacha kuda kuno Tadzingwa kuno. vamwe vavaimba ronepandi zvavo Adipandwe mmeru takapanjika Aiwa saka ndichakushedza indina. ukadaro pamwe tikatotoroo vamwe Ani ndokuti ndikabve chipande. saka music inoonekwa sei mune masocial media handles? Right, music yedu inobatika kwese paYouTube iripo, ene ma-social media platforms angu, Facebook, pane Facebook page riripo rakanzi Teachers Survivor, then pa-Instagram tiripo is Teachers Official. Alright. Ko YouTube? Ku YouTube so far. YouTube munapo Artworld Music. Alright. munewana Ko imimi munobatwa sei parunhare zvisina producer? Vamwe vanhu pamwe havamufarire producer vakada kutaura newe direct. Handisi, phone number dzangu ndidzo dzinoti 0776 949 012. Ndodzokorora zvekare 0776 949 012. Panewo pachiwesho. Yeah, panewo pachiwesho. Mavhudza mombe. Yes, avaita bo.